Iko wematari. Aiwa ndino Simba makadi iko changamire. Ndakuzivaiwo nechidawo. Eh. Mwere. Indore ya. Ndakuleta play yenyu ngai. Okay. Aiwa ndinotenda piri soko. Ndino unogara pamakomo pamatombo. Saizvo zvindauyawo kuti titaure nehama yangu. Kuti yeni ndakauya kubudikidzawo nezvitsidzwa zvematatebwa. Kuwanikawo ndiri mukati menyika yemusimboti nyika yerusvingo. Idare rakatangira guruswa. Kuya kwakatangira nyika kwakatangira madzitateguru vanamutanga kugara. Ndoseira nhasi uno tiri kudawo kupa mucherechedzo kuti tiyananiswe kubudikidza nepatakarasika patinofanira kuwanikwa tichidzoredzerana mumwe nemumwe chimwe nechimwe chodzorerwa panzvimbo. Kubudikidza nematare tinowanikwa tiine kunzwisisa kwatakatangira, kwatimire nekwatichaperera. Saka tinoti matare chivanhu chedu. Chivanhu chedu zvinoreva tsika dzevanhu. Chivanhu hazvirevi kuromba kana kubata-bata kana kupondana. Saka kuromba kuita sei? Kuromba kupesanisa chitenderano chatakapuhwa naiye Nyadenga Vasikamadzinza. Chinova ndoo chimwe chete chatinowanikwa tiine shumiro dzatinowanikwa tichiomberana. Tichiti kana tasangana toti makadiko piri zvichireva kuti makadiko soko. Asi iyo piri inoreva gomo kana kuti nzvimbo yakakwirira panogara mapfeni. But kwatakambofamba kumataro uku hanzi piri vanoda kudya zvavasina kurima. Ipapo zvinenge zvichifamba sei? Inhongwa dzekutaura kwevasina zivo. Piri chaiyo pachezvayo ihama yedu zvichireva bheni remusango. Sei tichiti ihama yedu? Iyesu vanhu pachezve kuti akatangira musango. Ndo pane zita rekuti guruuswa. Guruuswa zvaireva kuti chikuru huswa. Nekuti munhu aipfirira imba yake neuswa. Upfirira pfirira ugara mukati. Otora uta, tsvimbo, museve. Ugara imomo achikwanisa kuwanikwa aine shavi rehuvhimi kuti kana anzwa nzara. Aikwanisa kufamba kumahuswa ikoko mumasango imomo achiguma mumba dzesango. Saka zvoreva kuti ndo pakatanga dingindira rekuti guruuswa zvichireva kuti chikuru huswa. Chikuru huswa. Hongu, chikuru huswa. Ko handitatara yekuromba. Ko zvekubata-bata zvanga muchitaura chii? Kana muchiti munhu ari kubata-bata mune muchiti chii? Kubata-bata kwakafanirana nekuda izvo kuti munhu unogona kunge uri munhu akasikwa zvakanaka, uine tsika dzakanaka dzedzinza rako rakauya riine mweya wakanaka, unofambidzanawo nechakanaka chinobatika chekuti kana uchibata zvakanaka unenge uri mwana anoyemurika kuvabereki, anorayirika mukati menyika, anorayirikawo kuvanhu vakuru, zvoreva kuti unenge uri munhu akarongeka. Kana wava munhu anobata-bata zvafanana nekuti imi mukabudirwa nemudzimu wenyu weushavi unokupa iwo chakanaka chekuti ndada mukumisa ipapo. Mataura zvinhu tu. Mudzimu neshavi. Right. Tichadzokera ikoko. Enderai henyu mberi. Ndichakubvunzai mubvunzo. Mati munhu akabudirwa nemudzimu weushavi. Muchifunga muchienderera mberi, endererai mberi. Nhauya ndiri handisati ndapedza ndeyekubata-bata ndoyandakuda kutenderera kuti ndinyatso. Musatenderere tijekeserei because imimi ndimi vakuru. Kubata-bata, kubata zvinhu zvisina kururama, zvinouraya, zvisina kufambidzana nemweya wakarongeka unenge uri mumunhu wedzinza anova akazvarwa nedzinza rake rakauya rakachena pachipo zvinobatikwa mumaoko mako nekuti munogona kuva mhizha. Anogadzira imba, anovaka imba yakanaka, achipfirira imba yake zvakanaka. Unogona kuva nechipo chekutaura, chekurayira munhu anenge arasika gwara rekurarama kwakanaka kuti. Unogona kuti zvauri kuita izvi zvinourayisa mwanangu. Dai uri mumwe wabata wakadai, dai uri mumwe waita wakadai. Kuwanikwa mwana akutadza kunzwisisa. Saka mimi muri kutiza tiza. Inini manje handitize tize. Zviri sei? Mimi muri kutiza tiza. Imi muri mukutaura kuti muri wedare wematare. Mukuramba kutaura kubata-bata kuchii? Kubata-bata. Kubata-bata zvinhu zvimwe zvinhu zvinenge mushonga. Ya. Kuponda, kudeura ropa, wotora mhiko dzevafi pavauraya wavakuzvishandisa uchiti dzine urongwa hwezvakanaka kune vamwe. Iwe uine chausiri kubuda pachena kuti uri mhondi. Chausiri kubuda pachena kuti uri kurongera zvinhu zvisiri izvo zvedare. Nekuti dare mweya wakauya uri une tsika dzavo dzisingade kubata-bata kwokuvhenganisira zvakaipa.
Saka vanhu vazhinji vanobata bata mukutaura kuti munhu anenge achagada kupfuma here kana kuti zvinhu zvake zviite semaonero angu semafungiro kubatabata kwakauya neruchiva rwekuchiva chisi chako uchiti kudai chava changu asi pakuti kudai chava changu hauchadi kubvunza zano kuti chive changu ndiwanewo sechakadaro chauinacho hama yangu kana kuti sahwira vamwe ndingazvifambise sei zvoreva kuti munhu anenge akuti ndakundwa ana takundwa vawandisa mukati menyika saka ndo pauya nenzira yekubatabata kuti kudai ndabatabata pamwe ndichaitawo shiripiti ndonzi chaminuka pamwe ndichaitawo shiripiti ndonzi nehanda tichibva pakubatabata nehanda haafa akava shiripiti asi nehanda akauya nemhiko dzechakanaka chinoumbiridza mukati meunhu hunenge huripo chaminuka akauya aine mhiko dzechakanaka chinoumbiridza mukati meunhu kumachangamiri kunaana baba kuchembere kunaana mai anova nehanda saka imimi ndichibvunza mati mudzimu unenge shavi ndadzokera paipai mudzimu mudzimu shavi alright mudzimi mudzimu woushavi mweya aiwa mudzimu neshavi zvinhu tu zvakasiyana explain ai kuti mudzimu chii mudzimu mweya wedzinza unogara muvana verudzi wemweya kana kuti verudzi hwedzinza iroro uri mweya unoda kudzimura hondo yezvausingaone zvinomutswa nevapenyu vanoisa mheketerwa dzekukukumbirirai mabasa akaipa kana kukumbirirai zvakaipa kuti zvive muupenyu hwenyu zvisati zviri izvozvo zvakauya zvakapakatwa nedzinza renyu saka kana tichiti mudzimu mweya unodzimura hondo yamuri kurongerwa nevane godo neshanje vangava veusahwira vangava veukama ndo unonzi mudzimu pamaziviro andinoita koshavi shavi mweya wezvipo unokwanisa kuuya uchifambidzana nemudzimu wenyu mudzimu wenyu una sahwira ane zvipo anokwanisa kubva kumvura ari ane zvipo zvakanangana necheerura yekuti kana imi muine zvakaipa zviri kuda kukumonekerai zvinenge zvichishambidzwa nemvura yasahwira wemudzimu wenyu wedzinza renyu sitateguru renyu zvoreva kuti mudzimu wenyu iyoyo unenge uine gwara reushavi pana sahwira anofamba nemudzimu wenyu kana kuti natateguru wenyu pamweya saka ushavi kana hwakanaka dzinza renyu rakanaka zvinokupai kukomborerwa zvichikupai kubudirira pasina kuromba kana kubata bata zvichitaura kune vamwe vanhu vane mashava asina kunaka hongu asi vachizvikonzeresa zvichitaura kuti kana munhu achinge asina kumbinga akabata bata kana usina kupfekedzwa nguo dzisingabvarukiri parwendo nanyadenga dzekuti ufambe nedare remweya haufaniri kuzvimanikidzika kuti ndinozonzi ndakunda nekuti kana wazvimanikidzika ndopa kubata bata ndopa kuzosvibisa danguo dzisingabvarukiri zvinoreva kupfekedzwa dare remweya nguo dzakanaka ndedzekuti zvawakauya wakaita kubva mudumbu raamai vako mudzine mudzinza rababa vako zvigashire zvakadaro wozvipembedza zvakadaro kana paine zvimwewo zvinenge zvisina kunyatsomira zvakanaka zviri kukuteera zvirambe zvishambidzwe zvierere nemvura usare wakachena semawiro awakaita ndo rinenge riridaramba zvoererwa nemvura ndose muchiona vamwe vari kuenda kuvangerezi kuzvipiyaniso kuchechi inhau yekuda kutsvaga rushambidzo kuti anunurwe matambudziko ari kumuremera vamwe ivavo vamwe vanoendawo saka machechi amuri kutaura makutotiza nyaya kapa aiwa apa handisida kutaura hangu nyaya ndapamufananidzo saka zvekuyeredza nemvura izvi ndiri kuvamufananidzo zvimwe chete aiwa ina handisi wechechi ndiri dzimbabwe ndo zvimwe chete zviri kuitwa nemachechi kwavanobhabhatidzana hongu vanenge vachiti tikuyeredza rushambidzo rokubvisa zvakaipa nonzi chii rushambidzo ehe kana kuti asi isisu pachikaranga chedu pachikaranga chedu isisu hatitaure tichidero tinoti gezo kana kuti diwino rekuenda kunoshambidzwa kwemhepo iri mauri kuti upfekedzewo chimiro chakanaka chekuti uonekewo pane vamwe semunhu
uoneke munyika semunhu amenzira yakanaka vanhu vari kundinetsa inini inyaya yekuti muri kuzviita munomera sova asi ndinozva muri kuzviita kuti dzimbawo ndopandiriuyayaunetseka kuti dzimbawo kuti munetseke zvinoreva kuti pane chamuri kuziva pamusoro pazvo timbotaura ichamuri kuziva pamusoro pedzimbawo nini vana dzimbawo vandinoziva inini chimomirai isusu kana tichitaura ka vamwana vanofunga kuti tiri kuita zvekudhakwa handiti ka tinoda kutinyatso kuti da kunzwisisa wawawo chinwiwanwiwa hatidi izvozvo because izvi zvichasvika mhiri kwamakungwana ndandigare kuno ndogara kucanada kumberi mberi kunokwirwa ndege 33 anditi saka makada kuti mi muri kunwa vanha aiwa inzwai nyaimboteererai moonwaka vanhu vanofunga kuti munhu akutaura zvekudhakwa tanga maita interview yenyu tozokutengerai pane chakaipa here pa handitika zvokuti makuda kuti mhanyira zvokuti makuda kunwa musina kutijekesera nyaya yenyu yamafambira kunwa handiti ndimauya mega aiwa ndinotenda nedzidziso yenyu changa ndinotenda tanga panyaya yemadzimba kuti udzimba u ndoona ndadonzwisisa kuti zvine zvimwe zvinhu zvazvinoreva here kana vaira nyati vanozobatirawo padenga kuzviita madzimba bcause ndanzwa munozviita dzimbawo muchiera futi so ndandisina hangunyanya kudzika dzika naye vaira nyati pakuti ndakanga ndakangoziva varivo vanozviita vana dzimbawo ndosei maona ndabvunza ndichiti pamakanzwa kutaura kwakadaro imi muine zivo yekutaura ikoko neimwe nzira maifanira kubvunza kuti zvarevei kuti dzimbawo zvamuri kuzvitaura iye nananyati ava vananyati mai taakunananyati vanenge vachisvita ivo ndo varidzi venyika venyika saka nini udzimbawo hwavo hwanga husina kundiremera naizvozvo saka ndichinzwa futi muvera soko futi ari kuzviita futi dzimbawo ndauda uchipindura zvakanaka ndichipembedza kadova kari kunisirwa pasi panguva yatiri dzimbawe inhangaruvazhe kuvayira soko chiri chikonzero chekuwanikwa tiine zitateguru yedu rinonzi murenga anova ndiye zitateguru rakaumba dare rechimurenga zvichireva kuti dare rekudziva nhaka kuti irege kuchachurwa chachurwa irege kuparadzwa paradzwa zvoreva kuti idare rakarongeka rakaita kuti bveni rive nenhodzera kunge munhu kana ukatarisa bveni nhasi riri mugomo hatina kusiyana maoko rine maminwe mishanu mino mishanu nezvanza nemakumbo nechimiro asi kana taakuzviisa pamweya padare mweya wedare ukapfeka munhu uchinzi mweya wevaira soko wedare revaira soko mweya unokwanisa kuona zviri kure zvisati zvasvika mukati menyika zviine chimisikidzo chinofananidzirwa gomo rekuti kana wari kwira unoona zviri kure zvisingaonekwe naari pasi pegomo zvoreva kuti fananidziro iyoyo mukaibata bata inokupai dare raana mutanga kugara mazitateguru ana murenga ana mwari munyerere kana mukanzwa unzi kwasvosve zvinoda kwakasvosve kaduku duku kanokwanisa kuisa nzou ichiwira pasi asi hazvina kurongwa nenjere dzevanhu zvakarongwa nenjere dzedare zvichibva kumuchangamiri wedare anova musika madzinza nyadenga anova ndiye akati pachivanhu chedu kuti uve musimboti kune mwana woga woga uve musimboti kumachembere munyatso wamai wega wega vakwanise kudzidzisa mwana wavo zvine chekuita nemangwana baba vadzidzisewo kumatare vanakomana zvine chekuita nemangwana kuti tirege kuwanikwa tichiondomokerwa nerusvingo zvichireva kuti rusvingo chikomberedzo chetsika chakaumbiridza munhu nemunhu ane dzinza rake nemudzimu wake wedzinza kuti achengete chinobva kumudzimu iwoyo achengete chinobva kudare iroro achengete chinobva kunyaya iyoyo agoona zvakanaka zviri mukati metsika dzemanamatiro edu atinoti kuteura pasi kana kuti nheuro dzepasi miteuro inoitwa pasi kana tichiti kuteura pasi fananidziro ndingaiteedzera nechichi izvozvo ndo zvatisi kuda aiwa ndisida kumwa
aiwa kufananidzira kuteura pasi mimi ndiri madimuri mukaranga tikatora gati kana kuti tikatora gati iningi harika eh tikatora hari tikadira masusu kana madoro edu echivanhu chedu tikateurira pasi tikadira pasi ndokwatinoti kuteura pasi asi mukati mekuteura pasi imomo mune tsika dzine hoche koche inofambidzana nechimumiro chimwe chete ichocho kuombera kuteura kuenda pamuchakata tichinogwadamuchakata muchakata muhacha ndo muti mumwe chete wokutanga wakaumbiridzwa nematateguru pachiremera chematare wakasanangurika kumateteguru edu pachiremera chematare zvekuti kana zvaoma vainoombera pamuchakata kana kuti pamuhacha mhinduro dzezvavanochemera dzobva dzauya kana kuri kuda kudya paiuya sadza rezviyo sadza rerukweza sadza remapfunde vodya vari pamuchakata zvovaratidza kuti ndo chimiro chakazonzi nevangerezi mana from heaven asi isu hatitauri tichidero tinoti huyereswa hwakakumikidzwa kumadzitateguru edu nanyadenga kuti tikwanisewo kuziva kuti pamusimboti wetsika dzedu dzechivanhu pane chakanaka chiripo chakamirira isisu vanhu vatema kuti tiwanikwe tichirarama zvakanaka okay saka naimi mukuti imimi ana mukanya ananyati madzibao ko vanadhewa pavanotodengetera mutuku wavo vandori ndo madzibao vene venyika varidzi verusvingo handizivi kuti ipapo mungakwanisa kupapatsanura mbiri iyeni handini ndataura zvanyati ataura zvanyati zvisawira pedyopana ana soko penyu ipapo udzimbaosoko namoyo soko namoyo chimisikidzo chedzimbabwe chinokwanisa kududzirika pakati pedu chiri chikonzero chekuti tikatora tsvimbo yematare pane chimisikidzo chegumi nevaviri chatinowanikwa tiine umambo hwegumi nevaviri hwakatanga kuvarurirwa parusvingo sitateguru redu murenga paakabva kutanganyika guruswa vachiyambuka nyanza zambezi kusvikira vapindawo mukati menyika yechipindirwa inova nyika ino yezimbabwe kubva kutanzania vakakwanisa kutungamirirwa nehungwe inonzi chiri chena maoko mavi chitapatira chati bwe chasura tinova ndodare rakapa munongedzo wekuti endai kurusvingo kudzimbabwe unomira ikoko kuchienda kwakaita matetegumbi kaachinomira padzimbabwe vakanga vaona mucherechedzo wechaivatungamirira inova shiri yaivatungamirira ikanovaratidza yakanomhara pamusoro peruware vakabva vamirawo saizvozvo mhepo yakanga ichitaura mashoko kuti shiri iyi yati zvakati shiri iri kuti itai zvakati ndo pakatanga kutora munhu akatanga kunhonga dombo akanga ari mwera mwoyo kurozi achinoti kunhonga dombo otaura kuti munongedzo uye werwendo rwenyu waa kuperera pano dombo ndirori kubva ranzi dzii nemurozi kumavaranda dhewa vakwauchirwa naana mukanya zvikanzi ndodare rine musimboti wemunhu wese achauya nemutupo wake achauya nedzinza rake achauya pano achiisawo dombo rake rimwe chete dombo rake rimwe chete dombo rake rimwe chete kusvika paita denderedzwa rematombo kubva rwanzi rwarusvingo yadzimbabwe kureva kuti maane umambo hwokuyanana pamadzinza enyu kuyanana mutsika dzenyu kuyanana munyika yenyu muchikudza mhondoro mweya mukuru wakupai dzidziso idzodzi saka umambo hwanga hwakanangana nevarozi nanadhewa akazinga uchinzi ndive haane umambo apo ndiani ndovakatungavana soko here vanadhewa herevanani akanga aine umambo ihwohwo hwehunhaririri hwechirindiro ndiana soko asi akapuhwa dombo rekuti atange kudzika rwoko mwera mwoyo saka ndo vakatanga kunzi madzimbabwe zimbabwe sort of great zimbabwe great zimbabwe saka kana muchitaura ndakunzwai zvangu ndakateerera da kuti mutijekesere apo mati murenga murenga munhu mudzimu shavi chii murenga chitateguru nditateguru right vakanga vakasutswa nemweya right chitateguru ichi mati mukanya hongu Thomas Mapfumo anozviti mukanya hongu saka zvikutaura kuti vanhu vakatafanisa naThomas Mapfumo ndokudzinza kwavo because Thomas Mapfumo aimba music yekuti achiti chimurenga music
saka zvikuruya kuti pamwe anoziyawo zvaanoziya nai ndingangotorawo sekudaro ndisingazopindiwo mupfungwawo dzekuziva kwake kuti zvakamirawo sei asi semubvunziro wamuri kuita ndingangozvitoredzera nedaro kuti azofemerwa ne kana kuri kwekuti akafemerwa dare rimwe chete ramurenga ramurenga kusoti pazonzi chimurenga zvafanira kungonzi chimudhara handizi aiwa aiwa kwete sijekesereka murenga anga ari one chimurenga zvanga zvakubata bata munhu wese ane mutupo iwoyo wekuti vaira soko pakanga pane kuwirirana padare ramurenga kuwirirana kwakaitwa padare ramurenga yakabva yanzi chimurenga idare remashiripiti dare rezvishamiso dare rezvinoshamisa zvakakwanisa kunge zvaakuitika mukati medare iroro zvichimisikidza chiremera nemusimboti wedare iroro kana kuti udzamu wedare iroro takauya namurenga mukati medzimbabwe achibva guruswa tanganyika kwakatangira nyika kwakatangira tsika dzenyika inova nyika yemunhu mutema ane ganda ndokutanzania hongo tanganyika saka hondo yedu yechimurenga iyi yakabva padare yamurenga murenga paakataura padare rake ndopakazonzi idare rachimurenga idare rechimurenga chimurenga paranga rakunzi rechimurenga manje ranga radare reshiripiti rezvishamiso reminana remashiripiti rakazozvara mwana anonzi chaminuka akanga achizonzi pakuzvarwa kwake munhu akapfekwa nemhiko iyo ainzi pasi pamire pasi pamira pasi pamira pasi pamire ndiri kupanzwisisa ipapo mira achimbodai adzoka futi padare renyura here saka hondo iyi yechimurenga iyi yakatangwa nani hondo yechimurenga ya yakatangwa nedare ramurenga sei tichitaura izvo chimisikidzo chaida kuoneswa mukati memunhu wega wega mutema kusvikirawo mukati maivo vakauya vachida kuzochachurawo nhaka yeuyereswa inova tsika dzemunhu mutema ndo nhaka yeuyereswa yandiri kutaura nezvayo saka munhu wekutanga akada kuuya kuzochachura nhaka yeuyereswa akazonzi asina mabvi zvaisareva kuti akanga asina makumbo ane mabvi asi zvaireva kuti akanga asingagoni kuremekedza tsika dzekugwadama achipfugamira madzitateguru edu isisi nekuti akanga asiri werudzi rwavo akanga ari mungerezi muchena verudzi rwedu isisu ndo vaiziva zverudzi rwavo zvinovadzikinura saka kana tichitaura tinoti zverudzi rwedu ndo zvine rudzikinuro rwedu nekuti ndisu tinozviziva ndisu vogoti nazvo zvichireva kuti kana tiri vana vamurenga tinoita zvababa vedu kana tiri rudzi rwamurenga tinoita zvezitateguru redu saka zitateguru redu rakatidzidzisa kuti chandakapuwa ndakauya ndakachipiwa chandakapakata ndakauya ndiinacho saka ndaakukugoverai vana vangu nhaka yekuti kana muchinge muchida kuwanikwa muchirwisa mhandu inouya nemanomano nezvisina kurongeka nezvisina kururama munorwa makadai munoita makadai munomira makadai munobata makadai ndo pakatanga dare rehondo yechimurenga rakazenge raakuyamwiswa vana vakarwadziwa nenhaka yakanga yaakupambwa pakatanga kuuya upambwa hwevakauya vakapakata chombo kumusana vakabata chiparapadzwa chemwana wanyadenga vachiti tauya nebhaibheri kuti tikudzidzisei kunamata asi chatakaramba isu ndechekuti kwete isusu tatine kunamata kwedu kare hatina kunamata kunouya nemutoro kunamata kwedu ndekwerudzi saka kuri matiri pakati pedu takaramba kubatwa musoro kubhabhatidzwa takaramba kufuririka tikati kana maramba muchitimanikidza taakutotanga hondo imi muine zvigwagwagwa isu tinorwa nemhepo zvoreva kuti mhepo yedu isisu yaitipa kunodza mapfumo akapinza asingagomari mhepo yedu yaitipa mavhikiro ekuvhika chombo chepfuti mhepo yedu yaitipa kuti kana chombo chavo chichinge chaakuda kutindivadza chiremera chedu chaibuda mvura choramba kubuda mabara dzinova nyere zvigwagwagwa mabhazuka avaishandisa zvichireva kuti isu taivimba nechiri mumhepo isu taivimba nevari kumhepo isu taivimba nevari pasi
Bureva kuti kunyangwe nanhasi tinoimba nemadzira teguru ari pasi. Saka ndopane mudzimu nemashavi kapai. Ipapo ndopane mudzimu nemashavi. Saka mungaziye kuti ndeanani vakatanga hondo yechimurenga. Tongoti toziza kuti zvakatangwa nemadzita teguru. Hongu. Makuda mazita. Mazita ayo kana 1 kana 2 kana 5 kana 10. Pamunongogona pamuchiri kuziva. Pamuchiri kuchiyeukawo imimi. Vakatanga hondo yechimurenga mumwe chete vandingatsanangudza nezvazvo. Vainzi Dzapasi. Dzapasi. Ndeve kupi? Ndiya wekumhondoro. Right. Ndivo vanga vaine mhiko dzekubata ivhu vachikwanisa kutiratidza kana tikatiurutsa kudai. Rine musimboti wokuyanana nemunhu. Asi kuti munhu ayanane nevhu anofanira kuteta pasi kuombera kana achinge achitsika nzvimbo dzeuyereswa dzinova ndo dzine zvidudzirwa zvevhu. Nzvimbo dzeuyereswa zvakaita sematonjeni, njerere, mabwadziva, chirorodziva, maponongwe, chikapakapa, manhize, gomo rezvombwe, makwe, kuhedza kumapfeni kunova ndo kumusimboti wedu vana nembiri pasvosvo. Yakanga iri nhau yedare rinova dare rine madzimambo ana nembiri vanoiziva nyaya yehondo yechimurenga. Zitateguru redu nembiri vanova ndivo vari kumusimboti waana Dzapasi, vari kumusimboti waana Mwari muNyerere, vari kumusimboti wehondo yechimurenga. Ndosei Nyerere tiinaye muhistori kana kuti munhoroondo yehondo yechimurenga. Nyerere mukutaura Nyerere hasi kutanzania ndokutanzania kan ndokutanga nyika ka ndokutanga kwakatanga nyika kwacho kwakatangira nyika atingakanganwa munhu ariko atingakanganwa chakamisikidzwa ikoko. Saka Mwari muNyerere tinomuitsira kudinginira rake nekuti ndo kwatakatangira. Saka muchiona kunyangwe tikange tichitarisa zviparapadzwa zvevakafa vakafa nehondo hatifaniri kushaya Mwari muNyerere. Tofanira kushaya Julius Nyerere. Nyangwe mukati meguta redu muHarare muna Julius Nyerere kuratidza kuti tine dingindira rekwatakatangira kutanganyika. Okay. Saka Julius Nyerere uyu ndo vamwe vekutanga kuti titore nyika yedu ine. Tidzorere kune vana. Zitateguru ranga rakamubata. Mweya wakanga wakamubata. Mweya iwoyo kwaurina handigone kupanongedza kana kupanzwisisa. Asi chinoti taurisa chinopanzwisisa nekuti idare dare rinopfekedzanwa tinogashidzana mute sezvamuri ipapo mukanya changami. Dare riri mamuri ndo dare rakupai kutaura neni. Dare riri mandiri ndo dare ratipa kusanganiswa. Ndo dare riri kupawo vari pano kunzwisisa nekutaurika. Saka idare rine chekuita nechiranganyika zvichireva kuti dare rine chekuita nezuva ranhasi. Ndapanzwisisa. Saka apa tabva kuna Nyerere ka Julius Nyerere ka wokutanganyika na Dzapasi vedu Changamire ko vedu vemuno vakaenda unoomberera kuti hondo yechimurenga izosumuka kubva payakabva munovaziva here kana musikavaziva hazvina basa hazvo. Vedu vemuno tinenge topinda kuna Chiweshe. Tinenge tonanga Shawarunzi. Alright. Handisina kukudisturb zvenyu. Makati Chiweshe momhu ataura kuti dzinza rakati kana Musiyamwa. Anova Hwata Mufakosi. Okay. Anova ndiye ane nhanga ruvazhe yamuchemberi wedu. Ane bandiko raikoko kwaana Musiyamwa kwaana Chihira watinoti nehanda nhasi. Anova ndiye akanga ritare risingagone kuverengeka kana kuti risingagone kunzwisisika kana pasina mutsananguri nekuti dare iri rakanga iri mhepo yaipfeka kuvanhu vakanga vaine mamwe mazita akafanana nekuti Nyakasikana, akafanana nekuti Charwe, akanga ari mamwe mazita emhepo imwe chete yainzi Nehanda. Asi pamwe yakanga isiri Nehanda. Nehanda pamwe vanga uri zita remudunhurirwa pazviitikwa zvembwa.
yakanga ichiwanikwa iri yaifamba nemuvhimi ari muchembera achiti kana akuteura imbwa inenge iri padivi kana akuteura imbwa inenge iri padivi vanhu voti ah anoteura nehanda vanhu vaakufunga kuti pamwe anonzi nehanda iyo iri imbwa iri kutaurwa yakanga yaonekwa nevanhu asi mhepo yacho ine handiizive zita rayo ndaita mwana mudiki kokaguvi kaguvi akanga ari mubati wetsvimbo dzemuchembera vakanga vaine ufambidzano ufambidzano newirirano saka mukufamba vari vaviri muchemberi nemuchangamiri achibatirwa tsvimbo dzematare pakaita kuti kaguvi anga aine musimbotiwo unobudirira pakutaurikawo mukati menhoroondo dzepasi dzematateguru akavarura nyika kuburikidzawo musimboti wokuteurwa kwepasi ndo mazivi andinoita orit apa matidzorerawo mashure shure stereki uko haiko ini ndichiri mwana mudiki zvangu ko ava vakomana ava vechikuru takati vakomana handisi kutaurira kuti vana vadiki pane anana Herbert Chitepo nana Leopold Takawira vaikwana papi pahonde yechimurenga nevamwe vacho vandisina kutaura ivo vose vamungataura saizvozvizvi neniwo ndinotovatya nekuvaremekedzawo ushingi kazhinji hunoumba chakanaka chezvamuri kushingairira kuti muri kushingairira chiko pakuva neushingi vakanga vari vakawanikwawo vachigarawo mudare remhondoro mudare raana murenga mudare remadzitateguru mudare raana muchembere nehanda mudare raana museyamo zvoreva kuti vakakwanisawo kuisa ushingi hwokukwanisawo kushuvira kuti nhaka yedu iyi yatiri kudzidziswa nemhepo nemadzitateguru kuti inoda kurwirwa handei kusango tinorwa handei tibate magiri tipinde musango nhaka yedu tinoida saka ushingi hwakanga huri mavari hwakafarirwa nemhepo tikakwanisa kuvakawo mikoni mirawo yezvinodiwa nezvisingadiwe kana vava kunopinda musango ndo nguva yakakwanisa kupa mucherechedzo wechiripo nhasi ichi chandiri kuwanikwa ndichishuta ichi yatinoti nheko iyi nheko iyi inhiko yematare yatinoti kana ndichidira kufodya kudaiko ndinenge ndava kuda kuenzanisa chiremera chemhepo neni kuti handisi kuita zvangu asi ndiri kuita zvavakuru vangu vanova ndo vakandirurira kuti ndive nezvangu kubva kwavari saka iyi inonzi fodya chinunura vapenyu iyo iyi bute inonzi fodya chinunura vapenyu chivhara meso yemhandu chiranga mapenzi zvichireva kuti ine mhiko dzemapfihwa matatu asingawisire chirongo pamoto chichidzima moto saka ifodya yakanzi kana muchinge maitora i maakuenda kusango musararirare nevakadzi munonofa nekuti hakudiwo upombwe kuhondo hakudiwo kubata chemunhu kuhondo hakudiwo kutora neupambwa nekuti une pfuti ukunotorera mubereki asina chaainazvo enda wakachena enda wakanaka mhepo ichakutungamirira vabereki vachakuunzira chekudya mhepo ichakutungamirira nzira yekuti uwane mafambiro mhepo ichakutungamirira pekurara kuti uwane paunorara usingaonekwe zvoreva kuti chakanga chiine huyereswa rakanga riri dare remhondoro dare raisinikidza chiremera charo kuvana varo saka nhasi uno tiri kuwanikwa tiine fodya yatinoti bute zvichireva kuti fodya yematare kuyananisa munhu nevhu nemudzimu yake tapanzwisisa mirai tisomboita kuti dare raira richifamba tichizororera tichitosumudzira matichi pedzisai nyaya iyi ngatienderere mberi nyaya yedu matare tadzokera kumatare zvakare saka imimi handii nyika takatora kugarisana ka hongu imi munoitwani inini ndinoitwa Eric Murova ndo zita randakatumidzwawo namuchemberi maringe nekuwanikwa baba vavo amai vangu vakanga vaine zita iroro mukatiwo mekuwanikwa ini ndiri mubandiko revambire mukati medare revaira soko zita zitateguru rangu inini ndine mbire asi chimisikidzo chekuva ndine zita iroro amai ndo vanozviziva kuti vakazviitirei kuti vandiise kuzita rasekuru wokurudzirwawo kusiri kurudzirwangu handigone kutongera amai vangu nekuti ndinoripiswa but sesu mimi muchiita zvechitateguru
apa pandato vhiringika kapa me mune sitari vanhu vaivai vasina mabvi zvakafa makambonzwa kunzi indawo zvakadaro sezvo makuziya makura makambobvunza kuti sei makandidaro ngandikutaurire chokwadi ini ndakanzwa nhoroondo mukati mekuirerwa kwangu kuti ndakarirwa baba vangu vasisipo mukati mekurerwa kwangu amai vangu vakawanikwa vachisiyana nababa handizivi kuti yaiva nyonganiso ipi kana kuti chaiva chikonzero chei kuti ini ndiri mudumbu baba vangu vakatetereka vakandisiya ndiri mudumbu raamai ndikazvarirwa kwaana sekuru kwababa vaamai ndikakurira kumusha kwaana sekuru ndekupi ndaidzirwa mutupo kuguruve chikafa chikafa kudande takuenda dande ndo kwandawanikwa ndiine bandiko rekurerwa ikoko ndichidaidzirwa kumuyera shava ini ndiri muyera soko ndisina chandaiziva kana chandaikwanisa kuwana muzivisi nekuti ndandiri mwana pazviri saka handaigona kutongera vakuru kana kuti nditi ndaizoziva kuti zvakamira sei asi ndo zvakaitika saka ndati ndizvireve kuti ndakapuwa zita risina kunge rafarirwa nematateguru angu nekuti zita iroro rakazosanduka ndikanzi hoko yesindo pamwaka uno nenguva yandiri kutaura nemi ndinonzi hoko yesindo ndo zita rangu saka ipapo muri hoko yesimbi handiria muri hoko yesimbi imomia muri hoko yesimbi handiti makazoziva kuti baba wenyu anoyera soko ndanaka kutaura ndosei ndiri kuti inini nhasi uno nyika ine mweya unoziva mwana wega wega uri mweya wemwenje uri mukati medzinza rega rega ini kana ndakapambwa inini ndiine dzinza rangu kupambwa kuita sei kupambwa zvafanana nekutorwa uchiiswa kudivi risiri rako rekuropa kusiri kwako uchinzi ndowo kudzinza rako ikoko nechisimba usingade uchida handishore amai handishore ana sekuru asi chiri chandiriwedza kupatsanura ndechekuti ndakarerwa kudzinza risiri rangu asi nguva yangu yekubukira kuti ndionekwe kuti ndiri bveni kana yachinge yakwana zvaireva kuti yaifanira kukwana kuti ndizozikamwa kuti ndiri mwera soko saka izwi rakareva ndikambopikisa ndichimboendawo kumachechi ndichitambudzwa pamwe ndaidonha ndichifamba ndisina chandigumbura ndisingazivi kuti zviri kurevei asi munongedzo uchitaura wainzi inhau yekuti waakudiwa kudzinza kwako pamwe ndaiwanikwa ndichirarama nemudzimai tichingokweshana kweshana pasina chaatadzi zvonzi pamwe hamhino zvazvareva zviri kurevei ndoenda kumachechi kuchiprofita zvonzi uri kudiwa kudzinza kwako kusvikira ndamboti ini ndauda kuenda kunobhabhatidzwa kumakereke kumachechi ezvipiyaniso asi hazvina kundipa kusunungurwa kusununguka asi musi wandatanga kuputa mheko iyi iyoifodya yemuti fodya yebute iyi ndo musi wandatanga kujekerwa nekusundirwa kunosangana nedare rezitateguru rinova dare randakasvikira pamusha waro dare randakasvikira mukati memhondoro dare randakasvikira mukati memusimboti webanya kuti ndizoziva kuti kune rinonzi banya remhondoro rekuti kana mhepo ichinge yatsutsa pamunhu mukuru kana pamwana mudiki anokwanisa kufamba achiita semusvowa nepasi achifamba nebango kunopinda mudumba riri pamusorotsoro achikurukurwa matare ndo zuva randakakwanisa kusangana naro saka ranhasi uno ndinonzwawo kufara muchindibvunza nekuti handifaniri kutaura zvandinofunga asi ndinofanira kutaura zvandakazarurirwa pakuti ndizivo kwandakabva saka baba venyu makazovaona baba vangu handina kuzi ndavaona svikira nhasi vanonzi vakaparara nehondo hondo yechimurenga ko hama dzekwenyu makavaona here hama dzekwangu bandiko radzo ndakarireverwa ndichigere kunge ndasvikako bandiko radzo riri kumalawi bandiko rehama dzababa rinonzi rakaenda kunogara kumalawi kunonzi kwana kapeni landaya ndo kune bandiko razvo saka handizivi zvizhinjiko zviriko nekuti handisatinda kusvika asi ndirikuvavarira kuti ndibvo kuno kusvika ndione kuti vanga vari verudzi rwekweikoko here kana kuti zvaaaiwa zvamataura kuti baba ndekumalawi ipapo
And I think that we ran a bossy babong dog malau. In the Norea, to we ran a steric. Was in the air or peel. Do you not so go? I will undertake that. Mashwan, as I can. Samurim Koma, Murim. Ah, Makore, and you manji, and 68. Taganzan. That's our 68-11 November. Amandira ora seize uviri mvura iri kuda uri. Aya, izvinhu zvinoitika pakuti vanhu vedzinza. Aiwa, vanhu vedzinza vakasangana. Mwe wangu amuchitaura uye. Unoita kuti sangane. Womudumbu munopfura pfuru. Yeah. Kadzane pamiri nane pamiri vabasangana vane. Musangane, mutaura muchipanana mazano. Mudumbu makwazisa. Aiwa ndatenda. Tasanganiswa nemweya. We must take guru. Matate guru aye. Yeah, Miki Sano Antina. Eh. Jimmy Paz, Miki is going to do this. Yes, Miki is not chasing. Papa Tatokanga needs as Nanches, I put a Ruara way. We go name at that. Now we see me about our name. Yeruji. Saganda take and go name. My Goani name. It is a good make it that you mean a Chamurenga. That's a good way. Quite a rega. Never seven name to go. Matara agone kwa nezuratidzo kana dziri mhepo dzichasimuka kana ari madziva achaerera kana iri nyika ichatonodzwa nekuti hungwa akauya kuzotonodza nyika achitapatira maoko mavi chatibwe chasura machena semucheka muchina cheka waamai unosusudzira mwana kumusana kuti arege kufira kumusana mwana asingachema anofira mubereko ndatenda mukanya matare tabanzisa muno muharare munogara kupi And you can't get a little bit of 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 a little Zvangerezi, ndinodzidzira pamba nemba mari moti, kuna akati mari yacho ndakutongofamba. Kana ukatarira butsi yakwatuka. Inawo yekushuvira kuti vana vangu havangafini nzara nenawo yekuti handina hama dzangu dziri kundicheuka. Ndichavhima nemaoko angu. Asi handisi kuzofa ndakapfekenura nguo dzematetego. Nekuti kwadziri kuenda ndokuri kuzikamwa nevari kundisundira kwadziri kuenda. Ndichanamba ndakadzisimira kana dzichipisa ndichapiswa ndakadzipfeka. Kana dziburisa mazwi ndo amuri kunzwa ndinotaura nemi. Saka amuna kwamunogara muHarare munhu amuna hama. MuHarare munhu hama ndinadzo kuwadzana. Ndina sisi variko anova hanzvadzi sisi vakuru va 1950 vane mhuri yavo nemba yavo nemukwasha. KuMasasa Zimfos divi remutariro takuenda kumabvuku kuvashawasha chitsuwa chevashawasha. Ndina hama iriko. Vandinoteerana navo pakuzvarwa vakuru kwandiri pakuteerana kwedu tine hoche kochi asiwo vanonamatawo kuchechiwo dzezvipiraniso kuzayocha ndizvishoro izvo zvine chekuitawo nenguva yazvo asi ini ndinoteura pasi tapanzwisisa kwamurehwa kunoita mari kuenda nekudzoka kwamurehwa kunoita madhora matatu saa munotsvaga madhora matatu pazuva rese ekuenda nekudzoka $6 ndashanda ndine ndichitoteura kuti kudai mandiwanisa mari yekuenda nekuzodzoka mangwana kubasa nekuti kumusha hausi kushandika basa randinokwanisa rinowanikwa muno muguta muno muHarare kana kuti muHarava munova ndo mune dare rine chimisikidzo chegomo reHarare gomo rekope gomo rembari rambari anova ndiye chichangamire mwera shumba gurundoro asi ndisiri kuenda kudare rake Ndiweza kungotaura kuti ndiripa nguva yerumaniko yakatarisana neni yekuti mhuri yangu iri kudzingwa kuchikoro handina ari kuicheuka kuti ndikwanisewo kuwana cheuviri asi nekuda kwekushungurudzwa nemhepo kana riri dare renyika nemhepo yenyika handikwanisi kuipfekenura kana kuigeza nezipo
kuti rinofanira kuti kana riri izwi rinzwikwe munyika, kana riine chakakanganiswa chigadziriswe munyika, kana riine chakagonekwa chirege kusiyiwa, nekuti nyika ingaende nevangerezi ikaerera nevasiri vayo vatorwa. Vanofanira kuuya tichimirirana nekuti vanhu vose isu pari kunzwisiswa ipapo that isusu tinogona kuishaya mari yacho iyoyo, asi munogona kuisa zita renyu netelefoni namba yenyu yokuti pane mumwe wachakuonai anokwanisa kukubatsirai kunze kwenyika kwandinogara. Mune foni namba here akuru? Taurai zvishoma zvishoma foni namba yenyu nezita renyu rakakwana, munogona kufonerwa atizive kuti zvinofamba sekumberi. Foni namba chekutanga ndisati ndataura foni namba, ndirikudawo kutenda master tegu vanditenderawo kuti ranhasi zuva rakatendeka kuna ivo vakatendeka vapawo chisimikidzo chevaira soko chemusimboti wazita teguru redu murenga kuti tisanganiswe mukati medunhu rehuyereswa, dunhu rematare rinova dunhu rambari ratinoti kumbare. Aiwa, ndirikupa matendo mukani ndichiti foni namba yangu inoti 0737393709. Muchiitwani zita? Ndichiitwa Eric Murova. Eric Murova. Zokererai futi nhamba iye zvakare. 0737393709. Eric Murova ndo zita. Muchigara kupi? Ndichibva Mamurewa Senda, Manyu Stands. Okay. Mamurewa Senda. Kwatinoti sikuvanhuhwe kunova ndo kune vaira soko zvekare, kunonzi kwana murewa vanova ana soko bandiko revaira soko. Aiwa, tinoonawo zvekuita. Hamubvowo musina kuita sei? Musina maoko ari asina chaakabata. Regai hangu ndipe matendo ndichiti izwi rematateguru handaikwanisa kuritengesa nemakwati, ndichiti iye mise kundimisa kwamaita. Pamwe handimi, chiri seri kwenyu ndo chandiona, chiri seri kwenyu ndo chazivana nechiri mandiri. Zvoreva kuti musimboti wezvikomo zviviri hazvinyimane mhute kana zvinosanganiswa mukati memasango, nekuti ndo zvinotambirwa nemakudo. Kana ashaya mazhanje kune rimwe divi regomo, anoenda kunodya mazhanje kune rimwe divi regomo. Tobva tangotiwo machena nekuti kuguta kunenge kwauya. Ya, tatenda. Matare.